foreplay baby do chef for me. Sin, boss. Hey, but it depends with Indian. Not everyone. What this one? I don't judge her based on face. What about this one? The bubuna. Vasikana kutosiwa nemunhu akakuningirina, it's a heartbreak. Kutorwadziwa wakatondirodza zvingoite kuti musikana angosiwa wakabreakwa nemunhu iyeyo oenda zvakadaro. Unonzi akadzoka munhu iyeyo. Parivare, it depends on. Aiwa tomboti munhu yakakucheka zvaunofarira. Obva wamutadzira, obva akuramba. Aufunge moments later on. Probably, yeah, unongozofunga ndidzi dzakanditi. Ukangano pakambochete pakatanga kucheka pakangano. Because nini zvanditi wakabonyiwa ndika. Ausikwana ku-AIDS but spiritual aubate mari. Yeah. Unongoona madhira chimwe kunzveni. Kuti manotsi aya ave pachena. Andiyo. Iwe ndakutorewo ndadande kuma-choose. Ndofana zvimwe ndofana kuzoita here kuti uzive kuti ndakufana kumbodzora mari yangu yangochinjika uchidhaka. Not even. One day days I choose. We've got to chill unless if I want to have it. Pamwe madrinks amuri kumwa ndari kukonzeresa zvinhu zvakati one day. So inini handinyepa. I don't owe you anything. One day I choose. Unonondiendeza ndadoda nomba kwedu kana ndapedza kumwa. If I feel good, but normally my chances of good after my choose is 90%. Yeah, this was the my choose kwete restaurant. Inini anguse munhu kuti ndiri kuti handina umanotsi wayo. Ndakubvunza zvone kuti munozosvika muchitaurirana kuti changa takudyana kati no ingosvika. King azvinetsi Thursday ndekwamashwedi. Isusu vamwe tikatoita kurumbira damba refu regwerumutare. Gwerumutare harisibo. Kubva kugweru kusvika kwamutare chi? What is that? Gwetengwe. I'm lost. Gwetengwe. Masturbation. Vasikana Arikutengesa, but we are selling in a different way. Vamwe vanoenda nomira muroad. Mune strategy. Vamwe vanotengesa Arikutengesa, but we are selling in different ways. Yeah. Title yakanaka. We do sell in different ways. We sell in a professional way. But unongotora Hands we sell in a professional way. Yes. But why there are chinchaji achitonakika with the normal sense, but kana yangu aya chipfungwa dzake zoti ndozvikuitika. Asi ronaka. Chiri a bit sour. Womara sour guy. Wagwan people, Wagwan. My name is DJ Sparks ndadzoka zvakare paUncensored Podcast. Nhasi manje ndine vanhu vandinawo panapa. I'm sure kuti tichadzidza zvakawanda uyezve tichashare maviews akasiyana-siyana zvichabatsira 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 people. Pa-left pangu apo ndina Viki. I know vanhu vazhinji munoziva Viki. Viki ndomuziva nyaya dzake dzakawandisa. Viki ndomuziva ari video vixen. Ane mavideos akawanda ndakamuona achibuda. Recently ndakapesa kuona anga ari pavideo raKiller T and kana chikurangara imwe nyaya yakazomboitika gore rariya muEton Lake. Akaramba engagement. Pachena sokuramba munhu. Kandimiwo. Chicken in. Nepa Joiner City. Yeah. Right. So ndiye akaita sei? First of all, I'm an actress. Good generations. So we zvese zvinozoya after that. Yes. Yes. Ndimugona kuti vanopisa. Then ukoko ndina Ango Biedo. Ango Biedo kana uri munhu anopinda paTikTok. I think he's one of my biggest TikTokers in Zimbabwe munomu. Wane TikTok yakanzi Ango Biedo. Mafana mboita check out mwana mafilm anonga achivhureba. That TikTok ina more than 250 something thousand followers. Sawandopisa wana mavideos akawandisa akasvika mamillions. Saka tichidiscussa nawo pane nyaya dzakasiyana-siyana dzatofungidzira kuti takambotaura nawo takashare nawo zvinogona kutibatsira. But chekutanga obvious chabotaka nekuwabvunza so that munowanika knowledge kekuziva kuti Wagwan. Wazvaka kuti ukaita kugeneration bla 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 nezvipi zvimwe zvakaita zvandasirira? Besides scandals, I'm a video vixen, gospel video vixen, as well as 2 or 3 videos dzandakaita dzema artists asiri ma gospel musicians, and yeah,
ndozoya Then I trended as well ne kurambwa name South African one ndaidanana naye kwa King Kwa Ginger. King Ginger. I think ndakaona that video. Yes. Nyika yababa angobedu wagwana udaseking mdara inatanga kuziya kudhara mdara ndichiona patiktok ndichiona mtama mchita and I think vanazhinji vanotambira patiktok vanokuziyai maybe vanhu vangatongoziya kuti real name yenyu ndiani. Okay, inonzi Leno Mtizwa. Leno Mtizwa. Ndombona mchiro wamanhamba. Yeah, watombopinda-pinda. Tombobata-bata. Achipotoreka akapela wani. Mdara msandara. Wani mdara wani akapela ukasana hiyo. My Tanaka for the people. It's okay. Mbona kutababa watanaka. Yeah, my Tanaka for the people. Sabi achicha ita tumuzofunga kuti no mmoja uta TikToker. I love entertainment. Saka edo ndisota u TikTok. Ndo Right. every I don't mara zokutodaro because pane face wanda I share naye. Face ngwekurara anengangori pa TikTok. Azeto ndisota. Then even ndango create account through kuboyikana. Yeah. Whereas we post one video through kuboyikana. Video lot of already some millions views. Then I started from there. Wow. All right. From nowhere. All right. Yeah. Kuna hii dai na viki chicha kila tulambe mveso. Mfeso pia. Zidudu leo kada ngipoti ningira yangu ndebva ninga wakaramba pachina. Mandevu. Tatine my childhood crush. Then we used to talk on Facebook. Tishingo chata and all that. Vanazopa number dzangu. Shingoti hi, flirting like. Sort of. Semuno wapesra wanaka. So I was like, I'm in Zimbabwe. I'm in Zim. I'm around. Then yeah, vata no problem. Ndokumro sangana newe. Vata to sangana vata hi. So and I manya. Then vati ndokumro kona mangwana. Then I was like, it's okay. Then the following day, I nditopinda mu town ndine zvimwe zvinangwa zvekwandaenda. Ndokusangana mandevu. Akati handiti ngunodya ka chicken in vagina. Sorry, I'm so sorry. Mandevu, that the guy But so what happened is I was shocked. Arikudifugamira muchicken in. Inini munhu asingadana ndatouya kunoku ndatounzwa naBhe kunoku. Zimbabwe. I came for another Bay and another Bay wants to engage me. My cameras are totally bangane to my friends. I get my cameras ready to. Nakatayo. So I mengo fled you marry mchijika. No, it's not like that. And I'm going to marry. No, it's just chicken. Just chicken. I think problem in chicken. Chicken, yeah. Problem in chicken. Come on, around chicken. Chicken. 2 piece. That's a serious relationship. Yeah. All right. I think Papa Jege boys in Hashamsika Gulezi. Chichukuitika Gulezi. Boy Gulezi. Gulezi wakuto dani kuleo. All right. But ndaona mchitanya kuti my video vixen makasangana sena kilati chicha kaitika aiwe model ukati wangoona urunako wakangoti anoona ngobudikira pa. Just because I think it was after that the trend chicken in. So ndopa ndikabatwa onza uye pane video ratirakushuta tana dzatinosvikira. I just visited Zim was it last year or last year but one. Ndichibva ndangopindirawo then vandashuta ragidza boy aita naHemen. I was baby raHemen. Abba is half my age. Yes, then ndakaita naTryson Chimbetu. The first person ndikaita naye rinonzi Michaela riya ndikatanga kushuta naye video risiri rekuchechi. All right. Tryson. Yes, Tryson Chimbetu. Yeah. All right. Just a video, it's okay. Yeah, videos. Just videos. Akauya takatoshutira South Africa. Then Bongonzi, Batika. Bhe wangu ndiye I'm manager. Ave manager wake saka ndakangoti baby rangu Tryson ari kuya tichishuta.
wabva chena nese wabva wachena pawangoti be wangu bvaita sei saka tisapa muita mavideos ya munobhadharwa here kana kuti ndinge ngori murudo handi bepo wangu ngangoyo anobuda No, I get paid. Ndakatobhadharwa. Even ndakaitaona bhebhe rangu akatoziva kuti aiwa ndishandire mahara. We do work in the industry. Alright, I think nyaya dzekukuziva ito zvota tingodzibata-bata but nyaya yanyo ndinesa nyaya timboshenemi I think angobhedu ndoona angu madhaivha avo mazhinji anenge aine mabhebhe akawanda ipapo achikrashira ndebvu idzomwe achikrashira iwewe ndoziya papeji pako ndidhiya ndakambokuiyeka nambo nainbox yako boys ranga rakazara zvikutodaro aiziya sa nyaya inondistresa nyaya yebody count iri normal inenge iri chini ai angu biblically i1 ndo inenge iri bo but zvepaground simfisa upi nomuzima 50 anochipisa paground inenge iri bo but biblically i1 kumatidza 50 iri bo ndeipi but I just think biblically it's 1. I think 2 or 3 is good. Hey. 2 or 3, fair enough. Saka asi imimi into yamo kuti zvepaground iri bo but manumbers cheyo munhu anoziyewo anonasvika munamba chiyo like ndakanzwa ngomufesiso ainge asvika ma2500 aita kuti body count yangasvika $2,500 body count Uncensored. anenge aimboekta muriwo graft ari pabasa ndiri anenge ari pabasa sanoverengero ari pagraft yeah aiti mumwe machitanza akondom andiverengere mabody count angu andakaita kune condom what's your take munozviona sei ani personally zvemakondo mandizvizivi zvimakondo munongoshandisa tiita zviripo moita masikira munotesta nomaziso titaza face ya titarisa toskana konai handizone mumwe munhu azone makondomu inini pabody count yangu inini ndizongoerenga wandakaita nawo raw wandakaita nawo nemakondomu anese haya masmall kuchicoordinator AIDS awareness, it's got, yes, use protection, but it's not 100%. What if, you know? So, I want to do verengwa yavo. Alright, but inini ndakazoona kuti panyaya AIDS ndika zvinoitika ndekuti ukanoita AIDS wanyanya kana kuti munyama otherwise AIDS small AIDS I just think kuti munyama unengoitika kuti unosangana ne1 person, you've been with 100 people, the 101 person ndiano kuzadza munyama watoenda munyama ndiri kana kuti wanyanya munoona sei yangu handizi yangu AIDS totobvunza mimi AIDS ndinango experience apo yanzi mimi ndimunadzo an experience titonzwa nemi aindikane no experience AIDS andina but information yatina about AIDS ndezvokuti anzoni hanzi AIDS aibatire zvokumhanya wozokatasa muno muzimbabwe last time I checked ndifana inge 2% number ine AIDS muno muzimbabwe you can google I think AIDS is not something chinotyisa muno muzimbabwe muno AIDS inobatira zvokumhanya but inoti ungonoulaki zvako usatasangana naye inini aiwa whosoever iye wacho idaro vanhu vanotodaro even ukatasa statistics dzeAIDS 2% unenge usina kusangana naye but machekero adzinoitwa kumastreets mukomo dzopfuura 2%. aiwa AIDS iriko unoziva sei wamboiona ubvudze colors hanzi I saw someone commenting on colors hanzi ane ma-acids asina C asina C but ini pane nyaya yataura colors hanzona ana colors but do you think iwewe kuti nini mukore unoyu uine AIDS ungasvike pakuonda iwewe it's possible pakuita sei mapilitsi angoriko usually munhu akaenda usually
munhu unenge utori boso ungorwara zvishoma but utori bo then paunoenda uchinzi wabatwa wakushandisa brain mind yako inotanga kuondesa kuti shuwa ndatone chii ndatobatwa and you're now thinking too much otherwise vatoripo vakatongosimba mabodies afanani kune manduvhumwe nemapiritsi zvekudara kuita vamwe vanotopira zvekudara zvitomarovo but ini ndaona kuti mapiritsi anobvuma vanhu vakawanda but ane chimwe chishepi chaanozongokupa chimwe chacho chekuti unoona azongotanga ta se amene zvanozongoitawo not these days, it was long time back chezvekuti unoona munhu kuti ane katsapfu kakakwirira kudenga kuti dumbu bvaita kuku kudiki no it was long time back izvezvi mapiritsi emazuva ano akanaka ndazviona last month chichakaitika last month pane mumwe fesa ndakapa ndikabva kusouth africa pane fesa ndikaona achitotengesa ma-airtime anga ari katete kuzasi ane zvidumbu iye anosimba chakasimba idumbu chete unotoona kuti munhu iwayo fesi yake cheche makujaja nemaziso makujaja nemaziso vanhu vazhinji daitobvunza iwe munhu tinoona se because usually mafesi mazhinji tinotesta nemaziso probably manje isusu we stay in South Africa, right? I stay in South Africa. South Africa vanhu vese vakafanana nevanomwa mapiritsi ekusouth Africa haitise izvozvo usually maARV kuno kuzimbabwe long time back ndo adaro plus kuno kunzara futi that's very true actually not a balanced diet but tiri pabonde apa ndiani vanhu kwanisa kukontrola kuti condom rishandiswe because ndakangoona ngemafesika I think vasikana havadi makondomu avatomadirio vasikana makondomu utongonyara kutaura vamwe vacho but vamwe vacho vandokubvisisa ende vatobvisiswa red flag. I beg to differ. I mean, I'm a lady and I don't support kuti andifunge kuti vasikana ndaro maybe pakusaka kuti andiziva but mastatement ekuti zvoni condom roswinya anobva kwakadzi anoona mumwe patina chemugaba aita kuti zvona nzoni anzi airamba kupfeka condom achiti zvoni anzoni resa kenza noita kenza ndakapfeka condom tozoita kenza you know mastatement akadaro ayandika anobva kuvakadzi so I think vakadzi vazhinji vanoda unprotected sex eka varume because according to zvandikanzona vanhu hanzi vakadzi vanotoenjoya sex more than men vanonyepedzera kurapa is it true? Audi bondere audi sex no I don't. I believe in bonde. I'm a Christian. I don't do sex. Yeah, but I'm not married, so I don't do sex. I'm waiting for the right person. When I get married, the day at church, are you a virgin? Yeah. 4? Yeah. How old are you? I'm a virgin. I'm 30. Then I'm Jesus. What? I'm Jesus. What do you mean? She's a virgin. I'm Jesus. I am. She's a Christian. You don't Jesus. I'm a virgin. Okay. Do you doubt that? No, I'm not doubting. What did you? I'm a virgin. It's okay. Yeah, I believe you. Don't know beja msoro wangu. Beja. Kuti makambona ari virgin munodembura. I'm not demburing. I'm a virgin. I don't know beja msoro wangu yandika uyu. Ndoti zweni uyu mutarise uyu. Uyu makambona ari virgin udembure. I'm not demburing. I've never been married and I'm a virgin. Don't know beja kuti unotoshamsika. Ndembrai. Kana nende beja ndevundogero. Kuti generations uti manager wa Trison. Uti Trison wacho uti kilati. Wese no, you guys, let me tell you something. Kana usingade awudi mu industry awumanikidzwe. My roles jayo unoita you choose go to this role. I don't want an explicit role. Ndikuda kuti role is really clean. Vanotokudza. So it's not like but it's after. Kana ndakambosvika pana kilati it doesn't mean I had something with him. It was work. I've never had sex. Victoria's mangani. That's why I'm still single. We separate because they love sex and I don't. I'm a Christian. My father was a pastor. So I believe good to know sex before marriage. And they are after it.
I think those knows don't go pay my relationships. So if there is anyone who is not married, who's ready to date, until we get married, just say it. I'm a virgin and I'm here. A 30-year-old virgin. Yes. Yes, please. Are you in your 30s or 20s? 30. I'm 30 this year. You're a virgin. Yeah. A virgin. 4. Right. Konyaya yekuti mupesa afananga achitokurukisa. Zviri obvious kuti mupesa afananga achitokurukisa, anofananga achitopa mari data, anofananga achiita sei. Ini nyaya inondibowa singaiti. Inini handikumbira hangu, but kana achingida kungooffer, it's good. As a man who wants to show his responsibility. Pamukadzi waari kunyenga ka. It's part of kunyenga. Saka but handikumbiri. Because handidi kukumbirwawo. Fanaka iwe undudza kuti unoda kutengerwa masini iwe usingadi kuzoiyo. Ndataura kuti handikumbiri, ndozvirukisa ndega. But iye anozongondirukisawo. Handikumbire because handidi kukumbirwa. 4. Mukunzwira mudara. Handikumbiri because handidi kuzokumbirwa. Zviriko. Saka iye kana achida azongokupa ega, iwe unokwanisa kuzongopawo ega. Are you in a relationship or you are single? At the moment I'm single. Yeah, that's why. We understand. Right. It's understandable. Mukuitira sei. Saka So jara mangwana unachokwana. Mangwana handina Valentine present. Oh. Ndirinerera. Oh. Abana. Oh. Yeah. Apa varume avadi kuinvesta pabusiness isingadzore. Yeah. Saka garako kadaro. Nandogara zvangu. Mangwana ndozvitengera maflowers angu. Asi upate zvimwe zvoda kuzoshandisira uvhijini beside machengetero chavo kuita. Pane zvimwe zvoda kuzoshandisira. I'm a Christian, as I said. Ndoteedzera zvandinoziva. That's what I think. I don't judge people who do that. Of course, you do it. I'm not sure if you're married or do not. Bonde. Well, I do. Hey. No, I do. Hey, you do. You don't do. In last band at me. Oh, in last bench. Oh, Laza. Totolaza. I'm not ready. And did you Laza? And so now I want a perfect match. Nene. I strongly believe in my Christianity. What's a perfect match? And a virgin. Virgin. Asatambura around him cards. Kuti asati. Ndotanga patinotanga kusangana for a date. I do ask. What's your body count? Andinyepera. Ndogona kubvuma. Andizimporofita. Kana uchida murume virgin ndika. Chera mvura. Yakawanda ndika. Utsvaga pane churu. Andika. Utora mvura yari ndika. Wosanganisa nemvura. Wokusanganisa ndika. Umba wako. Umba wako. Inoona umwana. But nyaya yangu ingari pakuti zviri obvious here nayi kuti munhu anofana kurukiswa musoro kana kutengerwa data kana kubhadharwa rent. For me, I don't see any problem with that one. But andidokumbirwa. Ndinozongoona kuti musoro wemusikana wanga uchaita. Kokoona kuti mufesi wako afunge. Aiwa zvinoti afunge anenge it's either dahana kana kuti you're not worth it. Wow. 4. Wow. Yes, you can say that again. So ndoidzowo kukumbira. I ask. Ndikakumbira ndikaona kuti aiyewa I'm not worth it. Kutokumbira itori uritofosa zvinhu. Ndiri ndinoda kuona kuti iwewe inyaya yekuti kukumbira kuti ndirukise musoro it's a turn off. Inini uno a turn off. Ndiri serious ndoti inini ndokona bva ndona kuti my feelings yangu anoenda kusara. It's like that thing they call Anzi girlfriend allowance. Girlfriend allowance. There's nothing like that. Chichakadaro. Okay, I want to ask. Even mimi pamunototikumbira undibata usina ningiri. I'm so sorry, I'm not speaking from experience but from sezvinotaurwa nevamwe vasikana. Wada undibata uda undikumbira bonde usina mari yayo usina undirukisa musoro ongouya uchindikumbira nekundibata. What are you expecting? Harisi kutengeswa but imi it's a turn off kuti murume angu iwe kona uchita bonde chinhu chakagadzirirwa for procreation for those who are married, right? Isusu takuita musikanzwa. Saka iwe kana udaita zvinhu zvinoitwa nevanhu vari married. Vanhu vari married murume anochengeta uyu. Iwe uri kukumbira zvinhu zvinokumbirwa nemukadzi nemurume usingandichengetese mukadzi wako. But chikudyiwa chirukwe. Chiri kuita se? Chikudyiwa chacho chirukwe. Achiita se? Achirukwe. But ndoda urukwa.
achirukwe achitoziva kuti valentine muri chii asi maybe dauti tanyedza kuti maybe chikudo kana sipo kana chii inonzi gynagad iwewe wakandiudza tizondishajaona ushandise chichako ichi kuda sipo ichi pane inonzi gynagad inotoda kutengwa so iwe kana usingadipe mari uchitoexpecta kuti you just chow me no it doesn't work like that but pakatsi kuda pachena kuti oneka mari yatotara ikai ndekutenga saka iwe udongodya mahara semurume it will not work, I'm telling you. You don't just chow. There's nothing for free. Even zuva unotorifambira. So I'm telling you guys. But sex aitwa nemunhu one. And ainakire munhu one. Ainakire munhu one. Lesingaide. Vange varume vazhinji hamusi kutombosatisfy vakadzi. How do you know? We know because we talk as ladies. Inini I'm a virgin. But vakadzi vanototaura kuti varume vazhinji you're not satisfying, you're just doing for your own satisfaction. No, zvafanira ndifane kubva ndava responsible kapa kuti wewe chinhu chako unonyanya kuchishandisa. I think Sparks tofanaita ka 2. Eh? Tofanaita ka 2. Tofanaita ka 2. Amwacha mtombo tofanaita ma 2. Ma 2 kwa manamba wakadzi vaitaura izvo. Then tofamba. Wow. What is this to famba? Marketing. This to famba ndika. You're good at advertising. Tozosa they don't tell now. Don't tell now. All right. Then don't go to yeah, but ndosaka that a lot of men. But ini zvafanira ntauro yekunzona nzone munhu anenge sini kadiki kati munhu asini tight chichichi inokufunga maybe siniona kana yanyanya shandiswa sterling saka inini handisi responsible kuti inini ndofana kugutsa iwe wakusaguta. I'm so sorry but I believe kuti munhu nemunhu ane anoenderana pamwe wewe unenge uchitoisa mugoti muzibhodho risingaenderana then kana kuti iwewe wakutora zimugoti rwombe mukapota ukadiki so munhu wese ane munhu anoenderana naye. Alright. Kwenye yekuguta. Boss takuta sajaja. Ina hapana ndindirana naye, hapana ndosiya. Ini zano right munhu ananga achitana naye kuti zvoni andoda panonaka chapche munhu akatonzotanzi padhuze dhuze. Auzire. Panonaka panze. Leta mwana. Panze. Leta mwana. Ina ndizviziva. 30-year-old child. Yes. 30-year-old teenager. 30-year-old child. I am a child. Aiwa, but I think ndinofana kubvunza futi vanhu andika wakamboitwa. Because pambacho kona chinhu ndonange nafana nyaya kunzi he anakadora ndonange yakunyanya abuse nyangwe nomume wandozoti anakadora anongonza anakadora. It also gives pressure ku vanhu because now you are forcing yourself kuita zvinhu zvisiri natural. Because mastiri saruranzi kadora kutona wakadzi wasingatodi kutoona chefchezo watoda ikako wasingadi wabata swabada angori mastreets. I think it's all about communication and how you feel a person. Because nje ndibowa nje tipata tichiwirirana nongochiti hayi nice patonetsana bwana wati kadora. This is kadora is serious. Usachoti varume vasi kuzoregerera vakadzi nyangwe vanozoya next. That's why I'm a virgin. Murume achangoya pandiri nechingoti pamwe ndizvo zvakaita varume vese. You don't have to test ndopamunozotanga kucompare. So you just wait for one person. Vanongoti ndizvo zviri kuitwa vamwe vese mudzimba. You're a liar. I'm not a liar. I'm waiting for the right man. I follow the Bible. Yeah. I don't have sex. Yeah. But she's lying. And the Bible do not lie. Alright. Alright. Victoria. Mwari wako akasika denga nenyika. Mwari wako akakusika iwe. Ari kukunzwa uchitaura. Are you a virgin? Pambele pa Mwari. Are you a virgin? I don't. Mwari wako akasika denga nenyika. Mwari akatisika. Musiki wedenga napasi. Mwari akakusika iwe akuchengetedza uchibva kumba kwenyu kwandika. Kuva panapo. Ari kukunzwa. Are you a virgin? I'm not obligated to answer that. I am a virgin. I don't get personal. I'm not okay. But I feel like I am.
Hands I feel like I am. No, don't get personal. No question. You just have to pick one answer. Okay. Paruti, I feel like a virgin. Muruguti vesa wapfara nepo. Anazongaita here kana kuti magarisa makutofeel like a virgin. Yeah, it's been a long time. I was married. Okay. And it didn't work out. So after that, I just became Apana munhu angari married akambofila kunge virgin. Akasiya. Munhu akambori married. Wozikuri married chinhu chitoshanda. I was married and then I'm no longer. I was married 10 years ago. Right. Yeah. That's long. That's a long time. That was the last time. That was the last time. Yeah. 10 years ago, that's a Buddha. 10 years ago. Yeah. Which means I'm going to 20 years. Yeah. Do you have kids? No. I'm going to in last minute. Yeah. 4. We tried and it didn't work out. Right. So I experience I'm going to room not room no say. Men are creatures. All right, I just believe kuti munhu ningasati wasangana nechi. I used to judge varume nchiti varume vanobreak my heart and all that, but you're not forced to be with a person wausingawirirani naye. Pandakatozozviona started breaking hearts as well. Ndakatozozviona kuti uyu ndisingafile, so I don't have to force myself, but pacommunication pazozonetsa zvakafanana neengagement ya waramba kuengagwa just because handisi kuda kuti ndigobata ndichizoti handisi kukwanisa zoveneyo. So ndomaonera ndoita varume vanotesta woona kuti aiwa ava vandipo hatina uya ndopanotozoona kuti aiwa mamutori murelationship but aina norora mumwe ndiye anenge akapindana naye ropa. So I feel like men are good people to the right person. Just so unoziva sei kuti munhu ndiye the right person? Unomuona sei kuti bozobva sama uchazororwa iwe murume wanda munhu akaita sei? But inini I'm single because ndoda murume wekutoumba ndega handikunyepera. I need an honest, faithful person, someone who goes to church, who prays, a believer. Handidi munhu anoflirt andi anotarisa usikana chifamba muroad tichifamba kana kuti kudriver uti pafura musikana udai so it's a turn off. My anger issues masidza ndvakwira ko pakapfuura umwe musikana angonobhudha daroti ndo handisingatoode even akashata wakati baby hona musikana uyu anopesa wakati kuti baby hona achitiradza mumwe baby mhosva because atotarisa handidi murume anotarisa mumwe mukadzi afamba makatarisa inini ndingatomutungamiriro ngebofu. Not even, but I just need someone who appreciates me as I am and who doesn't look at other people. Nditoridi ni jealous rakanyanya. You need a deliverance. I need it. If there's a pastor who can deliver me, then I will be very happy because I don't want to lie to you. So which means you want to be alone. I'm a man of God. You need a pastor. Something like that. My insecurities. Yes, that is strong. And you're not going to get a toxic relationship. Yeah, but shut. That's why I'm single. But no kurudziri wangu wakadzi utoite soneta. Andotofarira vamwe vanhu vanokwanisa kutoseka nebaby rake. Baby, ona zvakaita mukadzi uyo otoseka kuti akabatana wena and stuff. I envy that, but I can't. Sanombokudzesera mashiri mbichana. Pane nyaya mufesi wekuchicken. Mati mufesi maka childhood crush. Yes, we used to go to the same church. That day, was it the first time meeting after a long time? Yes. Because we used to chat, yes. You see? Sparks. I'm telling you. Akachivhunduka. No, chadikona nokateka kunaka kwatsuka kona. Inini ndoti ndine munhu andikakura nchida tosangana for the first time after a long time ndotonofugama. Yeah, just because we used to chat, it doesn't make sense. But inini futi kona zvikuti ngakatumba enzangu. Mfesi wengogara chiti hanzi shando rotonza mombe mumba kwenyu ndikuda kukuroora ndichitoti mombe ngadziuye. It was a joke. And you waiti chungotamba chingoflata chichi mari achitumira boss. So ndakamona akaita kuti zvona zvoni mari ndakamutumira mari. That guy was lying pazim celebs. So I'm facing ainyepera vanhu kuti vamubelieve. Anamojika mari yake. So what's your relationship nemunhu right now? Right now. Are you still talking? No, we do not talk anymore.
he tried to reach me kakawandisa, but we don't talk anymore. Yeah, the guy is very toxic. Right, chimbotudza pana video takaona. I think this video it's a public secret. It's not something jekuti tingataka kuzoni atichiziye. Takaona video rako pa YouTube na King Ginger ile mpese ya mchizoita same say zvinhu. Okay, this guy, just because if you see that guy, I'm not talking about he's a person who comes from a humble background. I'm a bit jealous. He chose someone who's not flashy and actually hot, just a normal, ordinary person. And that guy thought I was too good to be true after a long time to date. But I had chose someone. I can have this one and then just because as mukadzi vakadzi vazhinji consider choice yake. So nandataiwa apa ndazvaona ndiri ndega ndiri one. Sponsored by GMB. Bazondirambirawo pa TV just because I'm too good to be true. So do you still believe in love? I do believe strongly. I believe that love is there. So since mambo nyepera, are you single? I'm single. Okay. Yeah. I'm about national TV and I took my time. And do you know the problem? You know, I can't even that I'm single. I'm single. They don't believe it. They don't believe that I'm single. That's the problem, Mom. No, the hair is on fleek, nails, everything is on point. Myself. I'm working and I'm doing it. Dega, I'm single. So why is it good man in a relationship expect somebody's child to do those things? I don't. I don't expect. If you want to chow me, I do expect. But you must take care of me. If you want to chow it, then you must. Because my udaku ita zvinhu baba namai. Na baba namai. So imimi kana muchida kuita zvinoita baba. Baba unochengeta mudzimai. Zvatiri kuita izvi ndezvana baba namai guys. I have a silly question. Yeah. Ndakugadzisa musoro namanhews ndoita kangani? Because the way you're talking is like pane dada kuitira ndofanira kuisa musoro. It's not like that. It's not like ndakukuchaja kuti ndikutoitsa nails. You have to do it once. It depends, but just being a responsible guy, it's a 10 on. Just like it's a 10 off kwa muri mwakumirwa mari. It's a 10 on kuti munhu akupasina usina mubvunza chinhu. Muri kuona kuti muri kupiwa ma heartbreaks pamusapa vasikana wenyu vakukumbira vanoenda kuna vanhu apa vasina kukumbira. That's why we live. Yeah. Without communication, uzotanga uchema heartbreak and imimi varume you're not strong. Tukunzwa ma-suicide akawanda. You gotta be strong, guys. If you can't take care of your woman, anoyenda asina kutaura newe. Zviri patu life is bore. Sometimes it's story na. Or sometimes do you know kuti munhu anotoziva kuti mufeso wangu haana? I can love you. Ndichitoziva kuti babe wangu akawana $3 anondipawo $1. It's not about quantity. It's about quality. Avana usingatopiwa anything ausitodiwa. Yes, ausikutodi exactly. Ipapo watopedza. Saka ndakatongona kuti uyu anonditambisa. Ona zvoitika. Mazuva ndikuona sekuti ndinga paona period. Kana ngaripo kekuti maybe ausati wasanda kupa. But doesn't mean andizorame ndisingakupe. Ponga asanda kukupa. Asi ndikuti ona kanje mbosana. But iwe kana usati wakupha. Ndinofana kutanga. Ndinofana kutanga ngati kutokubhata tobhadana. Aiwa, hakusibhadana. Do you know kuti munhu anonyengwa sei? Baby, wanyenga baby. Warindiso kuchicken nini? Wanyengo baby wayendisa baby ndakutengera ka necklace just showing kuti aiwa kana na murume akusi kutenga munhu as such but ndokunonzi kunyenga kwacho murume usati kuchicken in kunorambisa aiwa ndoko unenge uchendera nezera rako. I don't want to discourage those vatine level repa chicken in tine experience kuti kune akarambirwa chicken pachena akarambirwa pamusaka pekuti chicken in aitonaka but munhu akarambirwa chicken in pamusaka pekuti you just don't propose someone usirina kunyatsoona vakomana munonyatsoona kuti baby iri nondida ndapa dhuze nepropose uchitaura nebaby rako kuti zveshuwa izvo hazvizvo zvemajokes. But ona mazuva ndozvikuitika ndozvekuti vasikana maitisa vari kuita vakuita senge kuti mutanga watombobuditsa andika wabuditsa toti ndozvokupa sinyi waiziya saka chinhu ndinofanira kutanga chii kuti nditange nambokubeka tofanira kungoziva kuti nhasi taenda kumadrinks tangwa madrinks tagocha tata sei ndakudya sei. Asi iwewe hautonyari zvekuti musikana angu wakutotanga nekunoti po
Kazhinji kacho no unoona kuti tikudhirele Oh my. ona majeans anenge aita It's really very important. hapana kuti kuona chinhu donje totoziva isu kuti kune kabebe kare yakaingodyana nenge kazodyana nenge adyana ndada kupinda inini manje ndoita process yeyi Shamwari yakaita process akandidya. Iwe ita process yako iwe unororerwa nemunhu. Kana ndakambororwa kuyo wakutoti ndakutora mahara nekuti wambororwa. aiwa ndikutoda kuti kuona chii pane pambacho kuti ngazvingowe pachena kuti anomaya hatifumbodyawo but still hapana kana pane zvozodiwa tozongokavha kavha but kune kuti anganonzi chinhu chandida kudya inini ka chitori sealed unoitoziva kuti chinhu chikai chaitomodyiwa nemageto 50 inini mani ndakuda kuti akanzi takawabudisa mari Ndenda ngwarawo pauri. Ndane experience. Pauri ndo pandingwarira. Saka iwo paunoti iwo manofanira kuzopinda paenlargement chichindofanira tanga chaitika tatangodana nhasi Tatangodana nhasi. Please, at least 3 or 4 dates dziri naniwo. Pane kuti first date. Da. Umboenda baby, unomboza kuti baby unondononokirwa rega. Ukasakumbira kuti mukomana ari right here ana ore mara. Otombo kuti anotoudza shamwari yake kuti ndofunga kuti akaremara da utombomuedza. Otozokuinvera baby ndokumbura kuti mboya sleep over kumba kwangu. Otozoona kuti aiyewa zvauya dzega. Kuti zvokutoma ino kuti cha itombondisendera nude. That's a turn off. A lot of guys are doing it. The first day send sexy pic kutorewa nude. No guys. Ingoita unge bo chirozoti uri kuda but wakadzikama zvinoya zvega. So unofana kukula down. When the first day mariorowa. Take it easy. Another day mariorowa foot. The day mariorowa foot. Zviripo. Bazosiyana zvinhu. Obvarambuka. Aiwa ndiworowa. Aiwa ndisatarova ka tati first date taina ndanochikaita sendika waenda mba kwenyu munhu kana uchitoninga tatala pa WhatsApp maybe wangu taenda isusu first date nhasi Monday andika taona na wadya mari tafamba ndambona Saturday but ndasa ndiri busy next week da tasangana futi ari tam 2 weeks ka wadya futi mari waenda tagara maybe 2 months 2 weeks asikuona pamwe maybe ma weeks nechini tosangana futi woro after mari apa panonzi data musoro uri ngoro wa mari yosvika kechi 4 ndianomira zvinhu zvadari unenge wanyura wanga unenge wanyura wangwari speak first day ndo kawana atoboti first day tatanyanya first day kawana ini no one's rama first days nema second inde first wangu andozeni kuti kana chii atongosanga mari kudzishana vanhu vakatongosangana pakasangana andikona vasangana patinde vatosangana then first day vatosangana vakabva vatongorwa enlargement vanhu vanoklika kutange pane process yakatoitwa no I don't want to lie to you. It's not like having sex on the first date. It's wrong. Depends on my feelings enyu. Ati judge zvekuti hanzi watosangana wato uyu saka uyu ameno makomana kuti munojudge say. But it depends on my feelings enyu. Munogona kutodaro motoroorana. It doesn't mean kuti it doesn't work. Ndio unongwandirova ne first date. Ayo ndinongwamurova. Sha enlargement kungoitwa whether yo muna mumilaza ne first date doesn't mean waita sei ropa renyongoro ropindirana. It's all about love. Yeah, ina thing which doesn't mean kuna ntorowa kana vanhu vasitodana nawo kutongorowa atori single panenge anenge achitorowa kusai. That's very true. mongwandorowa nemabest so grow even probably you saying first date hairowe zvinhu iyo pamwe ndatonzwa kuti tonotsvaga best wangu ndichikusesekedza 2 months. 2 months chimirira sezvo wataudi first wekurova naye first date tongosesekedza ndinorwa nabest nchipukuta muromo bebe ende zviri kwendango uri murelationship bebe rako rikutodyiwa. That's very chocho ndo chokwadi mabhebi 90% vari kudyiwa. Uruto bebe rako iro bebe rako mukadzi wako right. Even vaiva vasiri kuonera vakadzi vavo time vakadzi vari kudyiwa nemabhebe amai vako vari kutodyiwa mangwana kana usina bebe rako pavhalo gara zotamira mageto mbuya chavanorowa that's true. ini chandakaona taura ini chandakaona ndekudai amai vako vari kudyiwa ini nangu wangu wakafa. So you're not heartbroken. Yeah, but ini chandakaona ndika ndekuti ndika musikana wese
andika ane munhu anogona kungopa pusi zvisina kana pressure zvisina kana kumbodanana zvisina kana chi zvisina kana kuti I love you kana chi zvongosangana ungotongoti anoita munhu wese aenda nzira yake bobo kuda sese kuda sese nasukuda seko pinda tonas ndikupinda tonas motopinda mungenda pana mumwe andonomana ndoziva kuti no ukama hwangu na uyu hapana zvinhu zvinomboshamsira ingori nyaya yekuti chimwe panombodayawo kana kuti maybe ande kumadrinks yobva anodyiwa ikoko kana kuti nyaya yekungoti inongozikana kunzi munhu aitozoti nyange akanzi munhu yari kumaperiods andika haatokwanisa kusangana nemunhu iye unoziva zviri kwezvozvo kuti kuti vamwe vanhu kutoti unonzwa kuti ukama hwangu nemunhu ikayo munhu iye kana aitoziva kuti ndiri kumaperiods haakwanisi kutoti ndakamuti pinda tonas andopinda tonas ezvi ndikutera hangu noti because of the experience but tosangana nazvo zvichizinzwawo nyaya idzi. You're speaking like an experienced person. No. You do that. I'm a virgin. Unayo shamwari yakadaro. I'm a virgin. Virgin ne 40 years. But zviriko tokuzvinzwa zvichikuitika kuti unoziva tozvinzwa zvinoitika zvokuti vanhu vanenge vaine munhu kuti ukama hwavo ndeungoisana uye anenge tozvane mufesi wake ane mukadzi wake ati ane chiya nechi but pane munguva anongosangana vachingoita izvozvo ende isiri yako inonaka isiri yako baba inonaka hausiramboita I don't do that. But no, I won't. One. I won't. Side one chete unduza aduzisiya. But what I want to tell other people, especially varume, varume, if you're not available tomorrow on Valentine's Day, baby rako andukunyepera. Anenge ritori nemumwe, andudyiwa nemumwe. Vafesa siri kuita available kune baby rako kutodyiwa nemumwe. So be available, please. Especially not baby. Sure. Baby rangu iwe vunduko na baby rako rangorukwa. Kunangana baba wake kana baba wake dhara rangu rinondichengeta uningori right pamwana ngachenda kubasa anengana baba kubasa of course but ingoro one anoto baby ndozenge kuti ninje ndakaona kuti ma guys andikona pambacho tongona zvikwadze ne BP nekuda sei but chingozwa kuti kana munhu agona ngachitongodyiwa ona tongodyiwa so chatisingazode inini chekuti panguva ine ndiripo inini andikona zvafana panguva ine ndinewewo utanga ndoza zvimadhara ako zvanhu wako nechine ndenenge chinchengeta kaiwo ngade kuya pandiri usingabvise anything ndokuzoti ndangari kuiswa musoro nemumwe munhu so that you get turned off you can just come pamunda usina kusakurira because relationship baby rakafanana nekuti wadyara maflowers unofanira kuva madiridzira you need to water unofanira madiridzira ndika oya mwana ngoya chingosakura achitana anenge atosakura akusakurira atikuitira basa ndo vaive vanozokurukisira mabhebhe enyu musoro imozongonosangana naro muchiti your hair is on flick baby andoti thank you because wasakurirwa nemumwe inzwa situation iri panapa tikunzwa mastories every day yokuti nyange zvakanzi uri perfect sei vana vacho vari kungodyiwa ano pane vamwe vanotoona kuti aiwa inini mufesi wangu handidunyepa ye bhebhi rako kana ruchinzoda udyiwawo bhebhi uya kuti ndiri bhizi uchingogara uri bhizi zvechiwa nonodyiwa ndamunoziva pane nguva yekuti unenge wamborwa machangu zozongoti apambo ndakapokwa mazuva ano tafanana isusu nemi ndosaka mukuona varume izvezvizvi vari kuhurirwa mudzimba tiri kutotaura kuti pfugamai mupinde mugomo munamatire dzimba dzenyu as we used to do long time back isusu vakadzi hatichadzora and I feel like utiziro chatodyigai mazuva ano tiziro kuzira nebhebhi rogaramba kwara kudhara kudhara here haunodyirwa nodyirwa at least ari padhuze zviri nani try to control amungati utiziro toti moving together I think all right okay moving in sezva official zvekuti unopurudzirwa nemhuri yese and stuff just moving in so that you get to know each other better but nogona udyirwa uchigara naro because vakadzi vari kutohurira vari mudzimba no ona zvetika zvavafana inini ina married andika mukadzi wangu inini handibate fone yake koita unaurora wani ndaya pane munguva yechokwadi nenguva yekunyepa god forbid matikudza ina married andika mukadzi wangu handibate fone yake handizivi kuti anodyiwa adadyiwa but ndingone trust yekuti adyiwe waiziva sa ini ndakaona kuti ndokuti ndirarame makore akawanda very peaceful waiziva
because ukafunga kuti ari kudyiwa ka izvo zvinotosumuka panapa ndomboda kuti ndimboite video call you understand sa screen inenge ngoripo ndeyekuti mukadzi ngangorespect murume wake especially patime yaaripo nepatime yaari kufungidza kuti tese ayo because iwe kuya kwaita kunonga ndokona kuinterview kwaita mufeso wako apo kapanapa indodyiwa yakatodzokera yatochena I'm single. Ndikutati kunzi aripo. I know kuti unanga usiri single and stuff uchinyana nemufeso wako kuti aripo because since ambotora kuti pepa kanonga chechi chake ega pamwe zvezvo aina ichi akunanga kunyana naye akwasi kutora kuti pazi akunanga aine mamwe mapotential ada kuona Of course. but ini Victoria zoti bebe wangu sure after ndaona this interview kuti arambana Beside interview yoyi. But ini ndimufeso Victoria achita zvakutaura izvi guys kana ari kundinzwa izosangana this video kune tape kuramba kiko tape yoti unonzwisisa unongomutarise munhu akutaura izvozvo obva wazvitarisa iye mufeso anzi chibage kudhara anenge akamira pa achiramba tips American height aizo nyaya idzi dzone crispy malapune chai but ini think ndika kwaari musikana wangu unofanira kungosvika haufanira usakuite kuti uri single but I'm single no to be honest atoti kana uchingoinayo kuti uri single ini kwandiri mhosva hompe aimhosva yangofanira kuti ndakubata uchitoita I would do that I would do the same yo andika auendewo pana vanhu otanga kuti ndiri single odzoka kanaenda kwaniri baby you're the one and only nanchitamba maseve vanhu and stuff hey god ini ndakatoitwa ndabva ndatofunga kuti ndiri single confession time ndakatobva kuitwa but munhu ari kunze kwenyika asati amboonana face to face but munhu andoziva painternet azongonoposta kuinstagram kuti I'm single. But he's single. How can you say a distant relationship? I'm saying mambo sangana muri mess. He's still single. Even you are already single. Alright. He's single. He's single, guys. Same situation. Your situation yakatika mchike nini? Yekuti azosvika omingeja kuti yuwi. Pamwe atore ne3 wamunotaura nawo kuZimbabwe. Andikona manje bebrang you can't rate distance yekuna UK America kumana vanadzidze izvoda kuita izvi izvi ndo zvakasangana ndo zvinoita namandevu because yaive kuZimbabwe ndiri kuSouth yakamirira ari kuUK ari kuAmerica ikoko achiuya chimingeja achiramba ndo zvinoita namandevu ana mandevu musadaro yeah that's very true shame ene ndafara but ukona chi inini chando believe inini ndo believe kuti mukadzi wangu kumba kwandika hai nini ngango ndinyarewo waisiya ngango ndinyaro zvelevel kuti anofana kufungira kudyiwa adichi aisha kwese ndekuti munomunyara uyu that's cause wakasamunyara kako ini ndomunyara waisiya ini ndomunyara audaire macalls chero sisi takafona ma 10 11 andaire that's good. I think if you respect your woman varume anotoziva kuti vakadzi anotoziva kuti mimi munoita musikanzwa but anototaura kuti hai nini handidi kunyeva mukadzi anototaura kuti murume wangu ndoziva kuti anoita zvake koko but anondirespekta handioni zvakadhakwa dhakwa because baba unofanira sitesa vanhu vachati kudyiwa kana muna vanhu vacho mukudyiwa aiwa ichocho chokwadi if you're not responsible todyiwa mapesa tabonde rini msa 1 January ndakura crossover ndiriyo ende munhu yaya bombo 1 January no anoita yarbo but asi musikana angasi musikana wangu alright musikana wani handizivi mufisi wake but unotoziva kuti musikana wemunhu hakuna musikana wemhuka asa nemunhu hakuna musikana wemhuka hanzi hakuna munhu wemunhu hakuna munhu wemwe zilongo sina munhu ndewamwari munhu takatobva machoose chese okay kuti kuwanikwa machoose sina mufisi wako zotora kuti risinga yeah you can say that tora crossover new year sure unengozimhanya yakona mbichana mjara ndakrosa ndirimo ndaitofila bed kuti nai mwari 2025 kwewo ngosingafile bed nemusikana wako ari ku angasipo saka uri single aipapa angasipo I'm single
anti musikana one musikana asiri wekunze. No, I don't. I'm single. Okay. Papa nandri single. Ungasotwa naye. Right, munhu wamakabva naye kumachoose makamukondesa sei? Makangosvika mangati kuti zvafamba zimbotudza process yafamba sei kubva muchizobva kumachoose kusvika mazoidya. Takabva kumachoose isusu towanzofamba nevanoimba. Vanoimba vakatungamira. Inini navangana ndinawo mumwe wanga ndinaye one. Vadondichi ngandimomira. Pane kandaziva. Ndomira paside peroad muPretoria. Vakanga vakati sabhuku. Takavhakafira izvozvo. Wadi anonzira kuTikTok sabhuku. Ndouya kumalive kweyo. Boss auri kuitei? Vanzi ndine mafriends vangu. Vadati hande kuafter party. Watakauya. Utu. Dzakabva dzawira mutswanda. Saka obviously zvingori pachena kuti kana uchinge makutongowirana kuti tatomboenda kumachoose tatotese. Aiwa kumachoose dzochekwa. Dai Kwete Victorious. Kuti manotsi aya ave pachena andiyo. Iwe ndakutorewo ndadande kumachoose. Ndofana zvimwe ndofana kuzoita here kuti uzive kuti no ndakufana kumbodzora mari yangu yangojinjika uchidhaka. Not even. One day days I choose. We've got to chill unless if I want to have it. Pamwe ma drinks amuri kumwa ndari kukonzeresa zvinhu zvakati one day. So inini handunyepa. I don't owe you anything. One day I choose. Unonondiendeza ndadodaimba kwedu kana ndapedza kumwa. If I feel kuti But normally my chances ekudya after my choose is 90%. Yeah, this was. My choose kwete zverestaurant. Inini hanguse munhu kuti ndiri munhu wekuti handinawo manotsi wayo. Ndakubvunza zvone kuti munozosvika muchitaurirana kuti shanga takudyana ngati no ingosvika. King hazvinetsi Thursday ndekwamaswidi. Thursday. Tine kuchina chemadzimai. Thursday ni mangwana. Thursday ni mangwana. Nas. Ni nas. Yeah. Tine kwamaswidi. Let's go. Musatibvunze mubvunzo kuwandisa. Mubvunzo nhando. For experience. Tine nomachoose. Tine machoose. Yeah, ande. Don't know. No. You don't know, and it's good to choose. We want to witness something. Saka tukwenda tese tonodaidza mamwe mabhebi kuti uyaitite machoose. Pamashode baba toona kuti are they just going to give in themselves for the drinks? No, what I'm done also not kubvunzwa kawo. But tine mamwe mageto youth anenge machoose maybe as ma end game asi kuzobuda ball. Anofana kuti asay machoose. Kungotora munhu ungonaye padeni here. Ko inini ndaspoila boys did every drop counts king. Ina ndikupe mari yangu kuti udye mari yangu yobva wangoenda kayo. Saka bari kudze Victorious. Ku future ndakati kasangana ku Jamaica ndakati kasangana kupi. Ndikakutora. Ndikaenda kwanodya mari yangu. Yakangona mari yapfura $10. $10 ishoma baba. Ndatukona mari yo yapfura $10. $10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 madola. Whether manyowana ndakabvaruka. Ukona pfura papapo. Patoshata. Munoshura. $10 is too little. Sama inofana kudyiwa ndaipo kuti munhu azoti no apana uzozonzwe tsidzi kuti anadya mari yake. At least ikasvikopa 50. 50. Wandimwisa $50. Aiwa vanhu vari kutengesa vasikana vari kutengesa but we are selling in a different way. Vamwe vanoenda nomira muroad. Mimi mune strategy. Vamwe vanotengesa kutengesa but we are selling in different ways. Yeah. Itaito yakanaka. We do sell in different ways. We sell in a professional way. But unongotora Hands we sell in a professional way. Yes. But why? Yes. Same mune chikadzi ndobvunza this question. But why ndatora baby rekuwadzana ku Glenview ni? Vandoziva kuti imba mwa muna ceiling. Mune veranda vanotozora veranda every day makuseni. Urunza machoose. Oti uri kunwe uri kudyi. What time inini andinwe savana. Drink Hennessy. Astropez. VSOP Astropez. Oti kuti wera chikafu obva kuti ma prawns. Ndo nenga chido seafood. But kumba kwawo azidyi. Aiwa ndosaka ndiri kunoko. Dai ndirogara kumba kwedu ndakuinga sadza rekumba kwedu. Watenga masina acha atadza spidza kuzasukura nazvo.
ipapo ndo paneda problem. Masikana please musatore all the zvinhu zvamusingakwanise kudya but take away. We can take away at home. We eat with our families because our schools transgwanisa the mbora, transgwanisa the neve. So my prawns and baby, I'm full. I'm just taking away out of heart. Ekufunga mai. 4. I have a question. First one. Yeah, we've got uno got on a heartbreak. Wakangona munhu unototi ndiye akandai. No, makazoramba nezvi peaceful. Tara akacheka. Atanga. Ndiyo ndikureva yeye. Akusora kufunga kucheka kuti ufunga heartbreak. Kwa kutofunga kuti wewe. Aiwa. Unofunga unofunga masikana kutosiwa nemunhu akakuningirina it's a heartbreak. Kutorwadziwa wakatondirodza zvingoite kuti musikana angosiwa wakabreakwa nemunhu iyeyo oenda zvakadaro. Unonzi akadzoka munhu iyeyo. Paruvare it depends on. Aiwa tomboti ndo munhu yakakucheka zvaunofarira. Obva wamutadzira, obva akuramba. Aufunge moments later on. Probably, yeah, unongozofunga ndidzi dzakanditi. Ukangano pakambochete pakatanga kucheka pakangano. Because nini zvandoita sometimes ndona ndasangana nomusikana. Kuna vamwe vanongoya from nowhere. Nokuchitocheka but pfungwa dzako dzikutofunga mumwe munhu. But teripa action. But ufunga X yangu yeye. Amenozombetwa kwa munhu. Zvikuti yoga pane mumwe munhu ndangakakucheka chaizvo. Panokucheka utakadofunga munhu. Unozongoti anenge aripo atingachito ari kuita but yo ukandozofunga kuti uya ngomfungawo uchitochekwa kwa rutona vision ngachiti aufungere apana ire panozombofunga munhu akakubvisa virginity but my question inini ndika ndekuti chero mumwe asina kubvira akambokubvisa virginity asakacheka chaizvo. Andifunga kuti pane munhu anombonyatsochekwa chaizvo zvakamaicheka uchibviswa virginity because it's painful. No, jury. Nyaya masecos isn't good. You had someone why you enjoy. Then I think it's possible, especially if you find someone who's not well connected now. Kana zvisinganyatsofayo unogona kutomfunga. Zvekutoti during pama checkings unochitofunga muwawe. Zvinoitika, it's real. It happens. It's crazy. It's a crazy world. Zvekutoti mfese ane chance kucheka futi. It's a crazy world. Zvekutoti mfese ane chance kucheka futi mango rasa side mango varero. Yeah, depending on how you separate. Unogona wakaseparata nepasingaite kuti agocheka futi asi uchizongomfunga. But kana akaningira there's a possibility. Bona ngosangana mangosangana masanganiro mamwe kuti mangosanganawo. Victoria uri Zimbabwe. Uta sei. Musashandise example but zvinoitika vanhu vanochekana. Vanochekana. I think mabajekese babo. Tisatenda. Since nyari kunakidza. Ndongozoti where's the weirdest place you've ever checked out? In your life, I'm not adventurous. I'm a loser, I guess. I've been dating pastors. They pretend to be holy. They pretend to be holy. They do missionary, and they don't wanna. Guys, I've dated a guy who used to say, "And the dogs down, they're Satan. You need to go my animals. The dogs like those are the demonic. Those are evil." So let me say, I'm a lot is going on out there. Dogs down. Yeah. I'm scared. I'm censoring my words. Uncensored. I know it's uncensored, but dogs are day my animals. There's a muka. Baby, no totality. Murari samarara mnita ne muka. And so you shouldn't do my dog style missionary position. Do even muromo ngana ne muromo hug. Yananga ne maoko. You do not do rested man in green. You know the drum soro. Muromo akuno wisa kumakumbo. No, it doesn't happen like that. Missionary is dangerous these days. Unonamira. Mushonga kunamira times unotorwa pa ningrinere. Pa imbwa.
because ndodzinonamira saka even ukaita neiye kumazvinoonamira hakuna munanamira maguma namagufu The connection iri arova missionary usina kugumisa magufu connection iri pagufu. okay alright ava nedokista mazuva tomhanya nedokista toita takamira. saka after wasangana izvozvo uchiri kudei vamwe mapasta? I don't mind, to be honest. Because you don't mind the missionary? I don't mind having missionary for the rest of my life. So I'm not the sex addict kind of thing. How long is supposed to be your sex? Can I sex? How long? I want it short and sweet. And this is Madame Barefuji. And those are my 2 minutes noodles. My pastor. Yeah, my 2 minutes. My pastor, I'm gambucha. Yeah. The tungo to my. 2 minutes noodles. See. I have 2 minutes noodles. You don't prefer mangan? I need on a good day 45 minutes. 1 hour. Chai. 1 round. It depends. Per round. Yeah. 1 round. 5 minutes. I want to see Anna King. Aiwa. Musapinda kuti vanhu vanosiyana tangobvunza kuti 45 minutes here. 45 minutes or 1 hour, even true, if it's possible. Vanhu ndo vanotaura kuti vanhu vanosiyana. Isusu vamwe katikaita kurumbira damba refu regurumutare. Gurumutare harisi bho. Kubva kugweru kusvika pamutare chi? What is that? Gwetengwe. I'm lost. Gwetengwe. Masturbation. Gwenya mtsipa. Gwenya mtsipa. 5 aside. Chai. Boys. I'm shocked. Anything hangoma minutes depends kuti mwari watisvitsa papi. So zvezvizuva racho gurumutare inotokanganisa zvatowanya. Yeah. Saka most wevanhu vakarova gurumutare damba indatomborwana ma 5 times in a day. Mama kuruwa nemaskill. Dhara ndaitoti kana rese randaona kuti ndiratitara ndirane riri mutoilet rakasasikwa ndaitori nuhidza. Yi. Uchafa nechihure. Hey. Ayo. Uchafa nechihure. Ayo, musati who? Amusarama munhuhidza. Amusati munhuhidza. Mukukura kwenyu. Wambonhuhidza. Wosangana naro uri basa runhuhidza. Padeni pako. Amusati munhuhidza. Dzakudya mukadzi wacho nyama. Uya akudya hama nemukadzi wake. Hanzi hapana asati ambonhuhidza murume. Sparks. Ausama munhuhidza. Hanzi uri murungu. Sangana nenduwe mutoilet chinogiza. Hansati. Ndozviramba. Nyeba. Hansati ndo. Ha? Oh. Una madam. Aiwa, akuta kuti unongongona chero bathroom. You're too much, oh. Papa, you're too much. Kana comment section inonipupurira. 3/4 yepaface yese akamasturbate akamboita bonora. Amtara kuti remunerate pa. Aiyo, utaura zvinhu zvimwe chete. Wataura same thing. Shona in English. Zokorodza statement yawataura. 3/4 yevakomana. Vakamumasturbate, vakambobira bonyora. Wataura chimwe So what's the difference? Aya, ndivandi kutaura kuti 3/4 yevakomana vese ndika. Yakatomboita bonyora. Mimba mona. Inini? Ndakaita ini. Sound man. Camera man. Saka tisatenda kure. Saka mayangomuka mutotangongorwa pasina na motivation. Hayi ina nine mind yanga iri strong. Ina nine mind yaizuma. No, I don't. I've never done it in my life. I don't want to lie. I'm swearing. I've never done it in my life. I can't. Easy. Yeah. I would rather have the real thing than. Chai. Yeah, too much. What was my recipe? Ma, how was it with minus?
you know, you have to, and the Bible, you have to confess Yeah. for what could you regulate want. Apa uri kukonfesa kuti uregerere. Nini tobatsira mageto yitsu. Unofana kuconfessa. Azvizibo. Zvekushandisa mayonnaise. Zvekutobonyora. Sei zvisiribo. Which one is better kuita vasikana every day? Kana takombe izvozvo. Zvangofanana, I don't think Bible zvisazvitombodiwa izvozvo. Azvidiwe but the moment you know the moment unofunga musikana uchita sexual. Hey, but let's not talk about tisingataure biblically. Titaura in person chayo, personal hygiene nechichichichi. I think bonyora rina because aurware you satisfy yourself. I think so too. I'd rather have a guy who does that than kunzoti angana mishi unosira pawanetira. Plus unaona ngoita. No judge. Hapana bokuza 2 seconds. Makazo uzombonziyo nekadora or something. Hapana bokuza nekadora. Unoona kusvika level kutumidza maoko ako mazita kuti unongoza. But azvizibo panozita mukadzi manje panozita reality. Uyo ungomuti kana tani kana victorious. Never. Because do you know kuti don't use my name or that. Bonyora chero. Don't use my name. Biblically hands not to do wrong. Yeah. So I heard kuti vanhu vazhinji vanoita izvozvo hanzi vanoita mama wako. Mama wako. You do not hanzi mari inoita shoma. Batike. I heard futi it's spiritual. Bonyora nosura. Big time. Ndikukudzeka. Onanobonyora nosura. Number 2, mari notambira kuri. Number 3, chinhu kana wane mukadzi later on. Sina rimiri. Ronesa kumira. Asarambosangana nemukomana kuti uri naked. I had someone who tried to tell Zoni. I told Zoni. Unopesa wa addicted. Nebonya zvokuti unopesa kuti kana mukadzi jejejeka achitokunakira. Wato ro mukadzi unopesira nechi. Number 4. Ndinopesa akatomondudza nyaya iyo. I know why. Say ndautaura boza namasikumbona. I know why. What is Sherif? Sherif? What is Sherif? Sherif Mati. Alright. No, I'm just saying from Wati. Uda kuti. Chimotangira pa kuti so. I think I know why. Usingazonake nemukadzi. Because what pesi yaunobhurowa. Pesi chuno yaizoigoni pesi. Zvechopacho. Wakamborwa necrimp. Inoburwa ipapo inoburwa. Mudhara. Because pesi roko rudiki speed fast. Speed and zvobuda fast. Speed and agility. But then with chuno kutuzodaro. Plus yo uchitele roko futi ungofunga nohobo. Uona ndingaubho waenda panext. Unaenda panext. But sina is bull. Long time. It's bull. I think mageto yitsika afana ngoza kuti anoita sina is bull. So what are you advising them? Kuti ngasaite bonyora. Ngavatsvage vanhu. No. Ngava stay away from sex. Abstain. Boys wana zvitika. Boys kwakabonyora ndika. Ausukwana ku AIDS but spiritual aubate mari. Yeah. Unongoona madhira chimwe kunzvenga. Saka ndingwaziye kuti bonyora rine ma disadvantage wayo. Ndosaka inini Sparks tisina mari. I'm married. But unoita. No. Budisa 2 wayo. 2G. Why? Kuti 2 200. Izvezvi budisa 200 kana une mari. Mari. Una mari. Ndozvatitaura kuti ndosaka tisina mari. No. I thought not 200 unotoita. No, ini kunzvenga mari but not because ndobonyora. Ikunzvenga mari ndokutizo zako. Inongonzvenga unongosvika chinzvenga iri panapa yatobva kubuda. Even chihure chokonzesa urombe. Ya chihure chinokonzesa futi urombe kuzonyanya. Isi wakata nawo anokone mhepo yayo. Kuna mabheba nemhepo kakinga. Aiwa mhepo haina basa kutokanaka. Ona norova rimwe atoshata ungotora mhepo dzako zowedwa. Kana utori munhu webonyora unofana kutotsvaga baby virgin kuti kana uda relationship chaiyo. Because sine rinonetsa mudai. Virgin unotsvaga magrade 2. Unototsvaga magrade 2 wayo. Ubva wasungwa. Ubva wasungwa. Ungorimirira zvako.
unorimirira unoriwana musikana chaiche asinogona kudzicheka futi ikoko akudzicheka. But stay away from bonyora, guys. Stay away from bonyora ridiwe. Jokes aside, that is bull. That's very true. Everything we're talking about, please stay away from it. Yeah, azvidiwe. Always read Bible. Yeah. We are here to encourage my teenagers, my youths, to stay away from masturbation, stay away from unprotected sex. And protected. And protected. Stay away from unprotected. Zifunga dzako zvo. Osaka kuti gawaite zvawo. Ngaprotect zvawaita waso. But she's correct. You know why? Because she's correct. Because you can't tell them not to. They will do. Yes. At least they must what? Plus ngawaziye kuti zvoni ngawapfeke bozo wakasapfeka zvishuwa mahwani. Akusapfeka unoenda kupi ne kuno kunisungaziwa kuti Zimbabwe anowanikwa mahara. But pana zvokuda kuitika baba. Andara makondo. Makondo munongotenga. Anotengwa rono. Atengwa asingatenge anopiwa mahara acha trust. Apa sisina emahara maimanje anenge apera because takubuditswa mu World Health Organization and ukazvibata HIV yako uri kuenda because mapiritsi maimanje anenge akutengeswa. Trump akati I'm out. To mama. So please abstain and please protect yourself from HIV. So nanu kita mkano boys. Anitwa mkano wake ni mwanishirende. Ngoiti podcast ya kupera. I think it's a topic for another day. Yeah, mkano. I don't know. For me it's a no. Kune vamwe it's okay. Inini I'm a pastor person. Yeah, what? I'm out. Do my pastor. I'm a red. I'm proud of being a red flag. Yes. You've never. I've never. You will never. I will never. Face ngaende ku face. Kisa na So you everything. Did he? No. So you don't do. I'm okay. I don't want that. I don't want. No. Andidi. Ndotomurambidza. I don't. Stop it, oh. I don't like it. Zibude dzakazara zichirogo. Zidrip. I'm a child. Let someone. I need to, you know, enjoy foreplay more than sex. Ayiwanga pakati zvapo ngapakati I think ndapakati ndorambwa ndorambwa But you are single. ndebvu dzake dzipinde You are single. ngapabviswi You are single. izvozvo ndizvandisiri kuda zvibude ndirambisa Nani? ndivanenge achazondida Kokana ndiri. Ndinoro nemunodaro. Ayo ndochinja. Kana mnachikuda nochinja. Vanoita sei? Dzipinde pam. Please guys, I just don't want anything to do with the devil inside me. Stop it. I want to ask you to pins, I don't know. Guys, we said this part. I'll be doomed. But this part. Did you try to discuss in general? We were not talking about you. No, I just feel like it does nothing. Me as an example, it doesn't work. But you are remember you want to do Ujigoma scene. I'm so sorry. Want to do Ujigoma scene. Not everyone. Not everyone. I know. I want to go to I want to go to I don't come around scene. Depends. Look at the face. I don't come. Auntie, can you say that again? Could you? What did you? In Indo Canberra, look at the face. But I believe in foreplay more than sex. In Indo foreplay, baby, do check for me. But it depends with Indian. Not everyone. Or this one. I don't judge her based on face. What about this one? And the bubuna.
4. Guys, why are you doing And the last one. No, guys, stop doing that. No, it's uncensored. No, Nango nini chacho zomskana wandiona mukadzi. But uncensored, it's reality. Unoona kaslay queen kasinadhiti nazvo. Uyo ipapa uchirobva panapa. Unonga kutodiwa nemabhebhi nini manje arumwe amana. no, kwari mwana ngachiti chi, iwo anamboti unodya. Udya kuti anokudya. But still, no. I did it. Anyway, guys, thank you very much. I think let's call it a day. I know whatever conversation taita Uncensored pana watadzidza pick something nekulena something nekudzidzira something. This guy. This is reality, guys. We listen, we don't judge. We judge. We judge. We listen, we don't judge. We judge a little bit. We are Africans. We were born to judge. No, we listen. We are little gods. We listen. We judge. But listen, guys, we judge. this is on the turret. It was a Uncensored prank. podcast. This is the camera, guys. It's a prank. It's not a prank. It's lying. We listen and we judge. I'm judging him right now. I am judging him. Them, actually. We listen, we don't judge. We judge. But andizokwanise kudya zvinhu zvacho handina mudaro. I feel like vomiting. Ndachitsinja chakashata pachonaka. Ndikuwanza kamera. Matidzokerai mudaro. Ndachitsinja chakashata pachonaka. Zvese mudara chinchaji hachitonakika with the normal sense, but kana yanguva yacho pfungwa dzake dzauti ndozvikuitika asi naironaka chiri a bit sour. Wamuna masour guy. I feel like vomiting. No, I'm out. I'm out.